Maita enyu vadikani tiri muchirongo maisamba show chikurura majasi. Izvozvi vamwe vanobva vamhanyira kuti kukurumidza kufona nai. Vamwe vanomhanyira kutumira aiwa isitiri kuti iwewe wacho iwewe. Chauri kuita iwewe kuti Zimbabwe inake chi. Hakuna munhu asina basa. Hakuna kuzvishora kuti isina na baba Kenneth. Tingaite baba Kenneth munotoita zvinapa. Munodei tati zvimwe zvinonyararwa ka, zvimwe zvinoitwa ka. Zvino pamwe imimi munobatsira nekuvhara muromo. Imi pamwe munobatsira nekuvhura muromo. Nekuita zvimwe zvino kumamisha nhai kana tichiona tinoona vamwe vachiti kana chikoro chaakuvakwa zvina bhizinesi atenga marata vabereki vakanya zvidhina vakomana vechidiki vabopa mombe vanotora mvura ndozvatinoda kuita paZimbabwe. Shoko rekupedzesera ramunoda kukanda kumusha Dr. Kisango. Shoko rekupedzesera randinaro nderekuti dai taita hurukuro ndikutaura hurukuro dzenyaya yemuchiso dzinyatsopinda mumakommunity dzopinda kumadistricts kumaprovince tozopedzisira nenyika yese. Asi ngatirege kuita hurukuro idzi panguva yekupopotedzana kana kuti panguva yemaelection kana kuti tabva maelection. Ngatiitei kusina zvese izvozvo. Tingonyatsokurukura kuti mudunhu muno tinoda dunhu rakaita sei. Ndowedzera tichiti ngatipinzeiwo mazera akasiyana muhurukuro idzodzo. Topinzawo zvekare nyaya yekuti nyika yedu yezvinezvi haisiri just yevanhu vari muno muZimbabwe. Taane vamwe vemuno muZimbabwe vari pasi rese vanodawo kuti vapinde munyaya dzedu. Tonyatsozvironga topedzera nekunyatsoti taakuda nyika yakaita sei. Zvinogona kutibatsira izvo. Zvobva zvazotibatsira kuti nyangwe constitution togona kuichinja nekuti constitution takainyora panguva yemakakatanwa. Zvazvo zvongodhonzerana. Zvisingatiendese kwatinoda kuenda. Mashoko akanaka arikutaurwa naDr. Kisango. Hanzi kunyange mukuwirirana tinogona kusandura bumbiro remutemo. Takabvira kare tichidzidzisa vanhu kuti kana iri nyaya yebumbiro renyika haasi zvematongerwo enyika. Vamwe vakanziendei munotaura pfungwa dzenyu hatiende hatisive matongerwo enyika. Aiwa matongerwo enyu. Saka mukanzwa zotaurwa izvi endai. Ndouya kwauri tafadzwa. Maisamba ndinoda kusiyira nyika yeZimbabwe ndichiti nyaya yemuchiso inyaya yakakosha. Tikatarisa mukukura kwedu isusu taidada nekuva vana vemuZimbabwe. Tikatarisa inzwi rinoti Zimbabwe ndo pane nyaya yangu yandinopendera nayo. Tikaripatsanura tinoti zi, toti mba, toti bwe. Tikati zi zvinoreva runyararo. Tikati mba zvinoreva imba, musha haufukuriwi hapwa. Tinoramba takafuga kusvika zvatiri kuda, tasvika patiri kunyatsoda kuti tozoshambadza kuti aiwa imba yedu yakamira yakadai. Tikati bwe, bwe rakashandiswa paivakwa Great Zimbabwe, ibwe remhando inonzi granite. Granite rinoshandiswa zvakawanda and ibwe rakasimba. Isu vanhu vari muno tiri rudzi rwakasimba. Zimbabwe inyika yakasimba. Ndozopedzisira tichiti rume rimwe harikombi churu. Munhu wese wemuno muZimbabwe ane basa rokuvaka nyika yeZimbabwe. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Wanyatsotaura Zimbabwe zvakanaka asini pekuti mba apa handichaita imba. Ndakuti kana munhu ati mba wabatwa naika. Saka ibva wabata tikati mba bata. Dr. Shoko rimwe chete. Sandaina pana baba Magwenjere. Shoko rimwe chete randinara ndokuti ngatite mbiri yakanaka. Nokuti vanhu vanouya muno vachitivhakachira vanouya nembiri yedu. Mbiri yedu ndiyeyi. Tine mbiri yekunzi tine Victoria Falls. Hakuna imwe nyika ine mapupa anenge eVictoria Falls. Ndidzo mbiri dzakanaka dzatinoda idzodzo. Magariro yedu ngatigare zvakanaka kuti mbiri yedu iendere mberi. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Mbiri yakanaka inotipa muchiso wakanaka. Samaita. Pakupedzesera panapa ndiroda kutaura kuti ndikoverane nevamwe chidzidzo chandakasiyirwa namuchakabvu vakange vari Vice President John Landa Ngomo. Takati taenda kuconference kuVinduk. Vakatishedza vakati munhu wese abva kuZimbabwe uyai kurumu kwangu. Taenda imomo vakatipa chidzidzo chekuti hazvina mhosva kuti kumusha hatiwirirane. Kunotauya pana anofukura hapwa mese muri maambasada eZimbabwe. Mashoko makukutu havana kudzidza izvozvo chete kuna baba. Vakabva vatokopawo nendebvu chena dziende kunyatsodzi. Vabva vabuda saivo nai. Ndauya pauri mwanangu ingoti skinyei.
chanyatanga kuti nditaure ndishokuti zvinonzi panorwa mikono uswa ndiwo unoparara. Zvichitaurwa zvichinzi kana matongerwo enyika vakuru vakatanga kurwa pache zvavo havasiwo vanoshaya chokudya mumba, asi mwana mudiki ari kumusha kubhinga ndiye anoparara. Mashoko echokwadi makukutu. Ndafara kuti munozviziva. Handiti patinovigirana zvekudya mumazvitoro, patinorwa isusu vakuru vedu vanenge vari pee. Handiti ka kwavari ndo kwavari. Makambovaona here imi mukiu kunzi vari kutsvaga shuga? Vanayo ka. Handiti makambovaona here kunzi vari kuita zvakati zvakati? Asi imimika ngativakei Zimbabwe tigobatsirana nevakuru vedu. Vakuru vedu tikavarakidza zvatinoda vanoramba vachingobatsirana nesu, nokuti vakuru vedu iye zvino izvi president vari kutaura runyararo runyararo runyararo. Zvino kana president vachiti ngatiite runyararo isi tinowawata chiko kungobvakatisa mukanwa. Nai ndombouya pamuri ate zvataura henyu. Ndinotenda mai Chisamba. Ndinoda kudzokera kushoko rembiri. Kana tichiti munhu ane mbiri kureva kuti anokwanisa kuridza hwamanda ichizikanwa ichinzwika mativi mana enyika. Saka Zimbabwe imhuri ine mbiri. Mbiri yatati tichiziva isu kubva kudhara imbiri yeunhu. Ndoda kubudisa shoko rokuti unhu, ubuntu pachindevere, good behavior pachirungu. Saka isu savana veZimbabwe kana tikange tiine unhu hwedu hwakanaka hunobudirira tichiona mukurima zvirimwa zvedu zvatee tichiita tinenge tichigona kurima unhu hwakanakawo. Zvakare kana tiri muindastry kana tichinzi tine unhu hwakanaka tinokwanisa kugadzira zvinenge zvichibuda. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Vanotaura chirungu nyaya yeunhu iyoyo inonzi I am because we are. Handiti ndiri nekuti tiri. Handiti ka imimi kana musipo ina handipo kaini. Au kupedzisira ati vatapedza muchirongwa mukwasha rimwe chete. Indinongoti munyika yeZimbabwe ngative neculture needucation zvinofambirana zvinhu zviviri izvo. Ndizvozvo tinotenda. Munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chava chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, musapopote, musadini, zvamaronga zvakanaka ndo zvatinoda kuti mutifonere, mutinyorere kuti tikadai zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Regai nitore mukana uno wekutenda vakotsveri vedu veOPC vatipa ichi chikuva chekuti tigone kukurukura. Ndokutenda ino uwandu hwenyu. Ndoziva kuti nguva haifushwe, nguva inokosha. Muri pano nekuti makoshesa dare rino. Regai ndigotenda vatyairi vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai doko nekunge muri pano. Tinokutenda mwana. Tinokutendai. Zvakadii kusangana zvakare sondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.